Ndinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Ini zita ndinonzi Stanley Tinashe Goronga ndichibva kuInternational Youth Network Car Service Plan. Tiine chirongwa chekuchengetedza motokari dzenyu pose pamuri nguva dzose, ungava usiku angava masikati, we operate 24/7. Ndati ndikuyeuchidzei kuti tine promotion yatinayo panguva ino yekuti iwe neni tigone kuchengetedzeka. Zivai kuti mune mhuri. Chekutanga kutanga kuzvichengetedza iwe. Mota yako yakakukoshera zuva nezuva nekuti ndiyo yaunoshandisa kuenda kubasa. Vamwe matai apera, tine promotion yematai edu iri kutangira pa 35 dollars kusvika pa 63 dollars. Also tine promotion yekugadzira suspension yemota dzenyu. Iwe unotenga isu tokugadzirira. Maprice edu ari kuranger from 50 dollars to 120 dollars zvichienderana nemota yako. Vanenge vachadawo wheel alignment, wheel alignment yedu iri paspecial futi iri pa 8 dollars kune vachada kuitwa wheel balancing zvese zviri paspecial hatispecialize neizvozvo hapana chatisiri kuspecializa nacho kuinternational youth network vanoda panel beating vanoda spray painting zvese tinoita ndinokutendai mhuri yezimbabwe mosununguka kutifonera panhamba dzedu kana muchinge mada kutibata dzinoti 078 0665 791 078 0665 791 kana kutibata pa 071 769 465 071 769 4675 thank you very much. Akazuwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ah, tadzoka zvekare kuMhondoro padare raMambo Ngezi. Kana muchiri kuyeuka last week takaburitsa nyaya yasekuru nemuzukuru vachitaura nhau yemazizi. Nhasi tadzoka zvekare irimo mudariro. Nhasi sekuru vadzoka vachiapila kudare kuti ah mutongo makandipa last week handikwanisi kozonga wakanzi varipe mombe 3 nehwai mambo sekuru vari kuti zvoraiwa handikwanisi saka vanga vachipa chichemo kuna mambo and then dare rabva rarizodecida zvaro kuti regai tinzwe chi chichemo chasekuru and then asekuru vanzi zvoni vatenge gasitengere kuna mapoto riye rakanzi rakatsva and then nekuzoti vanzi vabhadhare mombe kuti vaka taka kupumha uroyi muzukuru wavo so rege tikupei chirongwa chacho nhasi zita rangu ndinonzi Praise Zingwena senguva dzose tinokurudzira kuramba musubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mutongo wakaitwawo saka sekuru vakadzoka zvekare vaitaura kuti ah ndikuchemawo pamusoro pemutongo hamene kana vane mamwe mashoko vanoda kuti vazotaura vanozozadzisa asi vakauya vachichema pamusoro pekuti e, mutongo wandakapiwa unenge wakandiremera. So muri kuudza mumang'ari kuti mutongo wakambe waiswa wakasendekwa parutivi nekuda kwekuti munhu akauya azochema kuti ah, mutongo wandapiwa wakakurisa wandiremera. Saka munozivisa ani? Munozivisa kamuridzo nyaya. Ndofunga mai Kateri zvandikutaura eh, zvinoitika ndezvekuti ndoda kuudza vamwe vane nyaya dzisati dzapinda kana dzapinda munhu akatongwa akanzi bhadhara mombe ten anogona kuenda kumba unofunga funga wofunga funga kuti ah, asi ndadii ndambochema chema mudare uapila against chi zvinhu izvozvo kuti a ah, veduwee nekuda kwezvakati zvakati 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 ndoona sekuti apa zvinozondiremera zvinobvumirwa even ukaenda kwamejasitiri kuya kuya pavanoda kukupa mutongo wabatwa nemhosva vanoti zvii zvaungachema chema kuti dare panokupa mutongo rigo kunzwira tsitsi mm. Unotozoona munhu achinzi community service ngaenda unoshandako pachikoro uchidzoka pamwe anogona kunge ataura zvanzwikwa nei nedare saka toda kuti muzive kuti zvinowanika izvozvo zvinoitika kuti munhu anokwanisa kuapira zvinobvumira museye mudare iroro achichemawo kuti ah, apa zvinhu zvangu Saka toda kunzwa api uyawo, but kuti tinzwe ndoda kungonzwa kanyaya kacho pichana kuti vamang'ari vambonditsanangurira chii chakaitika. Ungotaura kuti haa titori nguva siri. Ini ndakapisirwa muhosi ndobva matsvira pambuye pana musangano yapitika tobva yapisa kona yeasbestos nepuranga racho nemapuranga anga arimo ndobva vaisa mashanga mumatura vaita vari kupisa mazizi vapisa mazizi akati mazizi wayo ndeangu enyoka ndesangu vaida kutononditengera zvinhu zvacho vanzi kwamakazvitenga zvimazizi izvozvo nenyoka dzacho Sadura vakanga rine property yavo inoti pump asi makazoedhera muchiti ayo property hombe yanga iri mumazizi anhu mukati tada zati makatengepi ndinokutengerai mama Zvakataurika here izvi nani? Chii chakanyatsoitika? Orit, tiudzei chii chakaitika. Zvakaitika apa chikonzero ndine about 73 years handaingokwanisa kungopisa chete panzvimbo ipapa, kungopisa chete pasina chakunetsa. Ini ndakanetsewo nezvimabonga zvaidya huku dzangu. Inga vakabva vane more than 18 years patomera hunde dzakaita sezi miti inenge imwe yakadikirike saka zvakaita kuti izvo ndirerukirwe pakurara ndirerukirwe pakurara ndakanoudza hanzvadzi yemurume kuti muzukuru yakuno sevanhu takagarisana ndoda kupisa paposheni iyi pandinetsa handisi kurara nenyaya yemazizi akandipawo vazukuru vake vaviri kuti moto usaenderere mberi aimhara pamusoro pemarata achichema mazviona manje tobva tagarira moto uya uya moto uya usiku kwaive kune mhepo kufront kwai kwakadhirika maimamira uswa saka uswa ndiwo hwakatsva tobva kwatsva kagasi bhotoro kekunamisa mapoto tukakatsva zvemapuranga izvo maimusira mapuranga ndaenda komakuseni manje ndakazoona mazizi akafa ndaenda makuseni ndakaona mai mazizi akatsva nezimabonga Saka ndo amaida kutenga iwo. Ah, kwai ungori kungotaura semunhu unoti vatonga ichingotiwo zvinhu zvangu zvinhu zvangu ndikati kutaureika isi ndinokumbira hangu ndivakwanise kuvatengera water pump yacho yakaita se yave breza mapoto chikumbiro changu sasekuru vavo ndakakura navo murume wacho handina kumhomesa kana paukama ndakazvarawo ba wacho ndini ah, ava vanotova amai ava kwandiri futi pamupamombe mm. eh, kana musi waroorwa munin'ina wavo ndakatonzi haufaniri kugara kune vakwasha huya kuno mumba namupamombe tikatogara mumba vava vachiroorwa namai vangu amai vamai vangu mm. Saka paukama. Paukama. Tinenge tangotaurirana tisina mhosva kana kuru. Yandiri chikumbiro changu. Chikumbiro kuti munoda kuvatengera chii? Maziza muchisi. Ah. Makuda kutenga chii? Mati Ndakuda kutenga water nhingi. Gas bottle. Gas bottle. Eh, kana makataura mashoko akadero mune muchange muri kupuma munhu uroyi. Hongu. Amen. Manzwisiro angu kuti kana makataura mashoko akadero kuti ndokutengera mazizi enyu kwamakatenga mune makutanga mukunanga munhu urume saka kana makataura muchitipa ukama munofanira kukumbira sori kwavarivo Varipo. Ndinokumbira amangomo ruregerero ndakangotaurawo hangu semunhu unenge wangotaurawo panenge pari padare uizi bvuma kuti pamwe kutaura kwakanaka ndokumbira samai vangu amai vamai vangu amai havanzi muroyi nemwana kana ari mwana hongu ini handirambi kuti hangu amai muri muroyi ndakangochiti pandakazoenda kuseri ndakaona chi mazizi akafa chete. Ndavatsanangurira vanga vari pano kuti vakaita ndozvavari kuti ivo eh, ndakangotaura ndichiti ndikungotaurawo mudare ndokunga ndokunzwisisa kwandaita Saka kuti mati muda kutenga chii? Chigaspoto chekunamisa chekunamisa mapoto. Kwakatsva ichocho nechii nhai tete? Mapuranga. Asi makaona akazwa? Eh, akatsva ndakapinda muka. Mapuranga ne one asbest. Ndakaenda. Eh, ndakatsva kuona. Kucha ndakaenda. Kucha. Ndakamira zi. Anga ri mukati here because mukati ndakapinda ndakuona mapuranga. Ungatotsvasva. Asi muratidza mazimbe. Mazimbe. Anogona kuti oratidza kuti ndemapuranga akatsva. Ah, ndambozviona. Anga akakura sei mapuranga acho? Kana riri dura ka. Mapuranga harina kurichemba. Matura vakazi vakatitira mashanga emasunflower. Ungaida kupesa pakazoputika ichi chavakazosiya vasafishe manje matura. Kuti mapuranga enyu anga ari mangani? Handizivi baba kuti mapuranga anga ari mangani. Ndoziva vari kuti kwai maane 17 years masiya pano pano. Pakangodii. Eya zvichingomo chikutora zvatoda tichisiya zvatoda. Okay. Vanoda kubhadhara zvinhu izvozvo. Ani handizoziva hangu mutongo wanga uripo wavari kuchema kuti because vakadzoka kudare vakati ndiri kuchema nemutongo wavo unondiremera ndiri munhu wechidhara zvimwe zvacho handizozviwani saka tada kuti tinzwe kuti vari kusununguka kubhadhara chii ivo muchitaura totaura nemunhu wamakatadzira because hamusi kubhadhara isusu ini ndaifanira kutokuchajai zvangu eh, semunhu agara ari kuchema togona kutoti bhadharai munhu wamakadii chete wamakatadzira eh, kuda muri kufunga kuva kana kuti vanga vambotaura achifunga kuti mafunga zvii zvamakasununguka kuti munokwanisa kuwana chokunamisa maprofesi kwanisa kuchiwana mapuranga ari kutaurwa mapuranga pane 17 years chidhoo chaicho chakaningirika chakagwajamuka kuita maringe nemuchinji pane muchinji peri yedu muchinji 17 years puranga rigare riri onaika baba eh, nekuda kwekuti ndimi makaisa ruoko ipapa panoona kutaurwa chimwe chinhu chaimbotoweko chakaparadzwa nezvimwe zvinhu zvisiri imi asi imi ndimi makazove mukuru wekuparadza zvinhu papa nemoto mozi ari moto hauna chaunosiya ivo pamutemo patsika dzedu dzechivanhu chaivo even imba yemunhu haipisi kana kupisa sango zvaro chairo because musango mune zvinhu zvakawanda zvimwe zvisingatogoni kumhanya zvinenge zvatopera ipapo hmm. saka pamakapisa moto makazo moto wenyu kuda mai chinangwa chenyu chasiri chekupisa dura kuti wakazoenda mudura remunhu ani mazona ende zviri kunzi mamakatoisa mashanga mukati mashanga andakaisa hmm. mamwe eh, emasunflower eh, ndaiti zvinhu izvi zvisadzokere makare ndasina intention yekuzopisa futi ndaitoti zvisadi zvisadzokere kuri kuvhara kwai kuri kuvhara kuti mazizi asadzoka asadzoka eh, chete chete Asi musha yenyu yakabatana sei? Paseri zvakaita gadheni vari paseri kune kwatokuro paseri pedzimba dzangu. Musha mumwe chete. Vamwe chete. Gadheni matori imwe chete. Hmm. But ndikuti makamaudza kwairi kuti pane zvekuti tinoita pachena orit ivo ndasina ndakaudza hanzvadzi yacho yandigere nayo ikatondipa vakomana vaviri kuti moto uyu usaenderere mberi tingopisa ehe pandakatopuwa naatete hanzvadzi yemurume kupinda mukati nekuti kufront kwacho kwako kwakatati kwakadhirika chidhoo chacho chakadyiwa nemucheyi hachichatombotauriki manje Vakatora mashanga chezvibage zvavakaita muhozi zvavakatungidza vana vacho vachitaura. Unofanira kunge une foni inotora asvika pano. Vakatora. Ndakatora. Ndo ndo ndimbondiratidza. Foni iri pachaja. Nepachaja kuna magetsi. Azoenda zvobva tanga ari kumagetsi. Muri kutaura kuti dura ira rakadhirika here? Madura haana kudhirika. Kwakadhirika kufurandi matura ari arimo. Akamira akadaro akatotsirwa nemazibhesa zvacho. Eh, ngandibatsire ndichida. Ndikuti madzidza aigara kufurandi. Aigara mumatura imomo. Dura iri harina kutsva Saka akazofa sei? Dura iri harina kudonha. Harina kutsva Ndere maasbestos. Ndere maasbestos ndere zvidhina. Eh. Saka rakangotsva zvinhu mukati. Iro chai harina kudonha. Pamuri kuvhiringidzika. Saka kurari makatoiswa moto. Sura. Nehozi. Eh, hozi yaminse. Hozi ndio inoita madura mukati. Saka Hozi. pamuti dura muda unonzi inongori dura rakavangwa riri dura. Ah, mukati mune Unzwa pane madura nyaya mukati. kuti moto wakaenda sei? Imomo. Hozi. Aiwa ngavatsanangure moto wakaenda sei? Saka zviri kutaurwa kunzi makaiswa mashanga ekupisa. Mune Chokwadi. Nekuti moto nekuti moto wakanhanhira uchibva kunze. Hongu. Paine mhepo. Hapana masora here padura? Hongu. Ah, akakura. Akakura zvekuti ndotori kudi masoro acho. Eh. Hakuna kuti papa nemasora anga akaputira dura. Eh, hongu ndakadi akazopinda mukati. Ndiwo akazofambisa moto kusvika wasvika. O mukati maive nemasora here? Eh, hongu maive nemasora. Aiwa. Yakadhirika so was kudhirika. Zvidhina zvakatozara zvekuti futi dei uye dai yanga iri maizviona. Yakatodhirika mukati zvidhina zviripo pasi kana flow yacho haisi kutombooneka. Ndo wamamera uswa. Iri wamera uswa. You see. Saka paitsva muswa uswa ndo wabatira. Iwayo wozobatira manje. Unopinza moto mukati medura. Eh, ah muda akati medura muna mbotsva. Kumazuva akafira. Ah, steam. Heat. Asi ndo amaitsvaga kai. Nekuti ndasingarari. Ndasingarari. Saka ndakanokumbira chi hanzvadzi yacho. Ndo manhu amaitoda iwayo manje. Makati izvi nenyoka futi ka. Hanzi maigara mazizi, nyoka nekiti. Ini maziro angu manje zvinhu izvo zvazvigarisana. Because nyoka inotodyiwa nezvinhu zvamuri kutaura. Kugara kwazvoita mambo imwe imwe inenge ine house yayo. Saka hazvikwanisi kuonana. Hazvionani asi kuti zvizoonana ipapo zvinokwanisa kuita mazviona manje. Saka ndaichikumbirawo hangu. Saka zvino hamusina problem. Ai zvino kare. Ai zvino kare. Kwa vakaziva sei kuti makapisa dura? Hanzvadzi yacho manje yandakakumbira ndayakazofonera kuno kufundi yakuti afarinbek. Asi ndati ndaikumbira kandipa vana. Isi vazukuru vangu ava kana futsike murume wake. Ah, but ivo havana kupai mvumo yekupisa dura. Vakakupai vana vekuti mupise pakatenderedza ndizvo. Saka chakazoita kuti vafone vakaona kuti mazopisa mudura. Moyo wazongonanira sepano pakamira sora pane more than Asi 17 but years. vaizonyarara zvinoita izvi. Vakatora mashanga echibage ndovakapisa moto. Ndo akazogadzira utsi huya uyu. Saka tanzwa muri kuchema, muri kuchemei? Taurai varipo pano tavadana kuti vave vanzwe kuchema kwenyu. Unokwanisa kubhadharei? Gasi bhotoro iri ndinokwanisa Mapuranga akapera. Mapuranga maya musina mapuranga. Ndemenyu here? Maya musina mapuranga. Ndemenyu here? Hamusi mangu. Saka muridzi ari kutaura ka nzvimbo yake kuti yanga yakamira sei? Maimbomupinda here musati mazvo? Muone mapuranga ari mukati. Aiwa ndego maya musiri mangu ungapinde muhozi yemo munhu. Ikoko kumbotoita zvinhu vanhu pasiri pako. Nyange mukanzi maive mune miriyoni yakatsvira imomo haugoni kuzviramba because makatsva. Nekumbobata. Imi musatize nyu mapuranga, mapuranga haadhurisiri. Munogona kutiza mapuranga mufunga kuti inyaya hombe yakakura. Sekuti toona kuti eh, mambo vaita zvakanaka chikonzero hatini machema pamusungwa mamapiwa unova ndiwo wanga wakakuremera zvikuru asi iko zvee kwakuendwa ndikuona kuti kunenge kwakumatare kunenge kwatiruramei zvikuru e, mapuranga maingozvipira kuti aiwa ndobhadhara as compared pamutongo wamachema kuna mambo kuti ah wandiremera handiti maona ndikuona hangu zvinenge zviri nani ichokwadi Kuipa pese yani ndingapikise dai. Yeah, ichokwadi aiwa ndotenda Pikise dai. Haisi nyaya yedare, inyaya yekugadzirisana. Isu totoda toti ukama hurambe huripo. Ichokwadi. Haisi nyaya yekuti kana tikatadzirana toti ah, toda kukaurisana hazvisi. Tinoda kudzoreredzana ndopane nyaya. Imi munofanira kuziva chokwadi kuti zvamakaita izvi hazvisi. Makaita zvinhu zvisina kunaka. Zvinoratidza kunge maipumha munhu uroyi. Andi mazona zvinhu zvatati ayoka munogona kutaura chunhu atiziva kuti chinhu chauri kutaura uri kuchitaurira anochitorawo sei andi mapaona eh, imi ndo vamachemawo kuti a ah, veduve inini upenyu hauna kutondimirira zvakanaka Ndiyo yatanzwa tatapa kuti chii chinoda kubhadhakwa zvataugwa mapuranga nini zvingava zvinokosta mari zvakatsva sisi chakatengwa mari chakatengwa kare plus chipuli chemo chakati chekudhonza mvura chaka chisina mabhaudhi mabhaudhi acho akaenda chachiri ndochavaida kutotora chipuli chacho icho ndochakasaka vazosvika nei makachiwana chatosunungurwa e hachisina mabhaudhi kwakubaa asi haana kupisa bhozi mabhaudhi angatsva Chakabiwa nevamwe vasati vabvisa. Eh, pane hanzi pane pool manzwa here baba munoiri chikona munhu eh oh chikonas hongu mara dzete hongu hongu saka manza ndedzepo kai ndikuona mapfumo yake ha tiri vemanza tiri vemanza eh. Saka mune mari chema chema ukaona mhanza yorova zvikurova kusvika yekuti unodzoka uku imari mhanza dzeurombo eh, but chokwadi chakanaka ndechekuti makakanganisa ndiri kunyepera nema muri munhu mutano henyu ka ah, musava munai vakura kwete zvekunyepa izvi ah, zvinhu havupisi ah, chero chero zvikatsvuka zvikaita sei unofanira kutotaura nemuridzi kana une zvinhu zvauda asi kana makapisa nemistake but mistake apa iri kuratidza taipwa because munhu magara mune zvinhu zvamamuchiti zvazvikunetsai zvamaitotsvaka ende makabudirira kuzviuraya handizvo mabonga mabonga akatsva futi konyoka ah. asi kavacho zvinhu zvavaitsvaka Alright. Muri kuda kubhadhara chii tete? Imari ingada kubhadhakwa. Mudhara uyu ari kuratidza kuti haana chunhu. Munhu akurawo. Simba chairo haachina. Vanga vanzi mombe mbiri nehwai asi ndozvaari kuchema. Ah, dziwanika. Munodziona dzibuda here? Ndozvavakauya kuzochema izvi. Saka pakuti ndemazizi vada kumutengerawo ndikuita sei? Ah, ipapo ndopatiri kuti vakataura vega vanhu vese vachinzwa kuti ndovatengera kana vachida zvimazizi zvavo nenyoka dzavo. Zvinowanika here mutaro? Vakanzi muuye nazvo pano. Hayi zvazviwaniki ishe munoziva murume unongorasa kutaura mazuva unenge wakagumbuka saka patati paya mati muri muchii nechii mukatoda munogona kumbotorana pasaidi mokumbirana ruregerero modzoka. veduwe makumbirana regerero modzoka ivo vozotiudza kuti pakutaurirana kwamaita eh, vada kurova ione kashamu mati ndimai venyu ndamai eh, vanobva kuti pichana kashamu semwana uso mm. nekuti hakuna munhu anomangara asina kurwadziwa kana munhu achiuya kudare arwadziwa Saka munogona kumbonotaurirana pasaidi. Chiendai munotaurirana. Uh, Washington Hills. Uh, welcome everyone. I'm Miss Piri, French teacher. Uh, welcome to our school where we offer plenty. I won't say much, we're going to hear much from the students. Hi, my name is Miguel Matereke and I'm a Form 3 student at Washington Hills. So I'm going to be taking you through at what it means when we say Washington Hills is a school which nurtures excellence in education. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. We are offered various subjects. We have got sciences, commercials, and arts. For the sciences, we are offered chemistry, biology, and physics with adequate labs that have enough equipment so that we can carry different practicals and different learning areas. Ndauma viraita amai katevera vamangomo vati nini makatipfuma uroyi saka ndikuda mombe handina zvimwe zvandingakwanisa kuita kana kukuregererai ndokuregerera kwandingagona kunge ndakuitirai vachiboora ndobva vakumbira vachiti chitikumbirewo kudare ndazvinzwa asi ndopihwa mwaka wekuti ndimbosunza eh, kusvika mukurima umu vachinge ndabuda zvine zvandiinazvo ndouya hangu ndoripa mombe yamataura zvakanaka saka chingotaurai madheti acho anyorwe pasi kuti Sikona mombe yakwamuri kanzi taurai mazuva madheti sekumbira kwamazviita kudare kuti mungaiwane zvarini sekutaura kwamambozviita mawirirana haa matikiro azvakaita ndo mamiriro azvakaita Kutsvaka mari kusvika panguva yakadii? Ko ndi June, June, July. Muna July. Alright. Mari muna July. Zvanzikwa. Notenda. Muda kutaura mudaro. Amaita zvekumirirana. Eh, chikumbiro changu ndechekuti nekuti dare simunzwe paagere pavagere pavanga vagere ipapo havana kupiwa nasabhuku eh, murume wavo ainetserana namai poza achirwa eh, kana abva kuwawa ndikamuti muzukuru chikuona zvauri kuita nei nanamai nababa ava chibva ipapo uye ugare padhuze pasiri pemba yangu nazoti panoitwa sei baba kuti vachibva zvavo Dura iro. Eh, eh. Nzvimbo ndiyangu yagara iri yangu. Inda ndatomunzwirawo tsitsi munhu aigara achinetsa namai akabva kuwawa. Akatomoiswa simbi nemupurisa waikwa kuchegutu aizi kwaSamasuwo makechemu. Akarara ari makechemu. Opa ukama wenyu. Hongu. Nana Samasuwo vana vangu. Saka makuda atidura richibva. Noni nzvimbo ya ndiyangu ndatomupa anopona sabhuku. Saka wari kutochema. Zvakuda murume wako. Anzuze ndakupirewo mama. But iwe vanogara kuno ani? Eh. Vanogara kuno. Sisi ani ani Ah, kani zvingazoramba zvinetsa. Nguva yekuwana kuita sei? Kugara. Mambo hapana kuipa, ndachingoti kunzwiso chekuti ipapo pavanga vagere havana kupona sabhuku, asi kutoti ini ndakaita chichemo kuti no muzukuru uri kunetsana namai vako nababa vako nawobva kuwawa kuchiona zvauri kuita, vakarara akaiswa simbi mazviona manje. Pandakati no chiya ugare kunzvimbo kwangu kunoku pasiri pemba yangu mazviona manje, singazivi kuti zvichazodai nekuti mangwana pane zvaachazoda kwandiri ndora ndisa manhe apa asi apa hapo ndimi makazokanganisa makambonatsa pakuadana ndani ndakuzopisa nzvimbo yemunhu. Hongu, apa handisi kuramba mambo. Aiwa, handisi kuramba. Handisi kuramba. Taita paukama chaipo. Titi taona kuti munhu hatidi kugadzira ruvengo mumunhu. Saka tataurirana. Pasina izvozvo yamakatoita iyo imhosva yoga yakazvimisa ingokutongesai. Nekuti mombe dzenyu dzasiri pasi penhatu. Taitoona svika ku3. Asi taona kuti pane ukama. Saka tataiwa tauriranai. Handiti? Maizwisisa baba? Ndainzwisisa baba. Zvekuti saka isu tabvuma chemo chenyu kubva kare. Nyaya yekuti dura rigozopa ivo vazvinzwa vachanotaura nemurume wavo. Singazive pamwe pekuti chinhu ichi achachitenga here chii chekunama ichi. Vanochiwana here chekunama kwanzi chatenga asi zvese ndainga ndabvuma pakutanga kuti ndinotenga kana ndachiona pachinenge chii because munhu akambe azvipira kutotenga chero mazizi ndinotenga singazive kuti mapuranga aya mamitazi mangaya. Ndichaita ndano tikuti vamwe vari vadare vari kuti kwanzi haa hamungatadzi kutenga because mama matozvipira kuti munoda kutenga mazizi nenyoka saka kuti muri munhu ari kuzvipira. Apo kungongotarinodare kana mwe achiti zvinhu zvangu zvinhu zvangu anenge achitopedzera nguva dare, saka ndakati chii ini ndakazoendawo kuseni ndikaona zvinhu izvi zvacho. Makazonoona kuti chii chaidiwa? Ndakapedza pane chikonzero. But zvakazojeka ka ngo paingoni zvinhu zvangu mamusingazvidi zvii ndipo pamakafungira chii izvo kuti pamwe zvatsva izvi ndizvo here? Tofunga mhuri yeZimbabwe mazvinzwira, sekuru vachema chema uye dare ranzwa kuchema kwavo. Saka mutongo, tingati mutongo kana kuti zvawiriranwa nedare ndezvekuti mambo va zvawiriranwa nedare ndezvekuti sekuru vachitenga mapuranga anga achinzi akatsvira imomo, nekutenga the gas tank rinonama mapoto riye, nekuzochibhadhara mombe yekuti vakapumha muzukuru wavo huroyi. Senguva dzose mhuri yeZimbabwe, tinokurudzira ramba musubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking it to another level. Rangu zita ndinoitwa Praise Zingwena Masivanda. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.